Right, hanzi natete Zuva Habani, and it even tete Zuva Habani, and I respect this lady very much. To don't want to no respect of the singer tape was tete Zuva Habani. She's one person who is working very hard in improving life yevanhu vari married nekuimprove life yevanhu vasiri married. And it so today I just want to talk about this wonderful lady, this wonderful person, this wonderful individual, anonzi Zuva Habani. Now, welcome back again, and it was good to our family channel, our favorite channel, Dedu, and it. I see the channel ya uncle, each channel ya family, and this I will continue saying this. Kandani channel ya uncle, nishakudzeva zukuru, and right. So, kanongoza to subscribe to this channel. I kindly ask you to mzukuru apana chakumirira. Please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell whenever I upload a video. So you will be notified. So today, I just want to talk a little bit about Tete Zuva Habani, what she said. Right, this is a kuru wachona kati sumadzisekuru ivo ndiwo tete anditi. So pane dzimwe nyaya dzatinofanira kuti tinge tichitaurirana tichipindurana, vakataurawo ndopindura sani sasekuru. Right, tete vakataurawo vakati zvoni usaroorwa usapinda mumarriage ka usina mula, usina ndai, usina cheledi, usina ndarama, usina mabhondi, usina cash mzukuru. Handipinda mumarriage uine tundu kwako. Because hanzi mumarriage mune zvakawanda zvinoitika, saka kana waone mula yako zvinenge zviri right. Ndo zvakataurwa naTete Zuva Habani. Ndo pandazoendawo kuchannel yemukoma wangu, my elder brother, my inspiration, anonzi iye KC Kundai Chitima, vakabva vataurawo vachisapota kuti it's true. Ngatipinde mumarriage kana ngatipindewo muwanano edzika uine chauinacho, both sides, kuti murume kana mukadzi inge une zvauinazvo. Well, ndikati zvakanaka, it's very true. Vazukuruka chokwadi chaicho ndechekutika rudo pasina mari ka harutapiro, because rudo ka mari haiwinze rudo. Vazukuru auudza chokwadi, mari haiwinze rudo. Love ka inonzi love ka ndiyo mbeu, anditi ndiyo mbeu, ndo chinhu chekutanga. But inonzi mari, it spices love. Manzwa vazukuru, indinoda kudzai from teererai kwandiri, ndiri kutaura from experience of 10 years in marriage. Sasekuru wenyu 10 good years. Vamwe vakarequesta kuti toda kukuzivai sekuru, muchanatsondiziva and what I stand for and why I am here. Muchanatsondiziva. Anditi apa patichiri kumbogadzira kuti vazukuru vauye, vamwe vachiri kuuya, but you get to know me, you know everything about me. But inini from 10 years dzandakapinda mumarriage ka ndakadzidza vazukuru kuti rudo ka ruripo kudai zvipakashayikwa mari yekuspice rudo rwacho nazvifambe zvakanaka. Mangu munozva kuti upfu sadza riya munogona kufa nenzara muriripo, upfu uripo, vanhu kutorara nenzara, because kana pakashayikwa muriwo, pakashayikwa nyama, sadza haridyike, harimedzeki. Upfu hwega wakadaro kumuona kudai haumedzeki vazukuru. So what am I trying to say? Ndiri kuti rudo rukavapo pakashayikwa mari yekuti unopota uchiendesa umwe wako out ka zvifamba zvikuru, hazvinatsofamba zvakanaka. Anditi because chinonzi hanzi it's not love until you give it away. Love ka inofambirana negiving. Love inofambirana negiving netumasurprise. But chandaramba ndechekuti mari, kwete chandaramba, ndiri kuuya ipapo. But pane mhando yemari manje. Mari idzi dzinouya zvakasiyana, dziri in 3 categories. Kune mari inonzi iyo iri just enough. Manzwa vazukuru, kweta mari inonzi iri enough. Kweta mari inonzi
more than enough. According to sekuru anditi hamusazotsvagiwa zvimoverenga munotozvana panapa, right? Mari inonzi just enough ka ndo yekungochengeta isusu semhuru tichifara, ndo yatinayo vazhinji, anditi ndo yatinayo vazhinji yekuti we can afford kutenga lunch, kutenga chekuti tadya nekupfekawo nekupekorara, anditi kweta mari inonzi enough ndo vavai vanozoafodawo kutengawo kakorora, anditi vanozoafodawo kungewo vane imbawo yavanoti yavo vasingaroji, ndo vanokwanisawo kuitawo zvino nezvino nekutengawo zvidiki kwete zvakakurisa, anditi kozoti inonzi more than enough ndove malambo ava nemaferari, iri more than enough inozokwanisawo kuextendwawo ichipiwa vamwe, ndo mumakategorizi emari. So muzukuru ndiri kuti kudii, ndiri kuti iwewe iva nemari iri enough, iri just enough, anditi problem yaita vazukuru vangu ndeyekuti vamwe havachagutsikane nemari dzinenge dziripo dzekurarama, vamwe manje vakuzoda mari yakawandisa. Muri kupanzwa zvakanaka-naka? So ndopandiri kungoti aiwa vazukuru mari inodiwa but love ndicho chingiri primary, anditi zvakanaka zvaitaurwa nevamwe but koshesa rudo, usade munhu nokuda kwekuti anei, usade munhu nekuda kwekuti waona mari kana kuti nekuda kwezvaainazvo, anditi but chekutanga iva nerudo. Tichazoitaura zvakanaka nyaya yachona, rega ndizigumire panapa tozonatsouya nayo zvakanaka. Subscribe to this channel. Thanks very much for supporting Uncle Saint Stephen. Thank you very much. Thank you very much. Andigone nemazukuru wangu. Much love.